unomboziva here kuti isusu semazimbabweans dominant muzvimaindustry. Yes, isusu semazimbabweans takatozvitadza. Alright. I'll tell you this. Yeah. Unomboziva here kuti isusu semazimbabweans dominant muzvimaindustry. Isusu semazimbabwe. What do you mean? Tisakabata into most of my industry. It might not be big industry, but small to medium. Small to medium takazara mudare. Enterprises dzakabatwa nemazimba. Mazimbabweans are dominant. But unoziva kuti chiwe. Do you know kuti wewe unogona kutonetsekana nekuti uwane something nekuda kwekuti tinotori competition pachezvedu. Ko tadii kuti tobva tabva uko. To create our own employment for our own people. So instead of them rushing, zakaita kunana UK yuko, wobva wauya kuno wachiziva kuti isusu tinotori neindustry yakato create kudhara, inogona kunosvika ichitibazira. I'm not saying we can accommodate everyone. Yeah, because but we can accommodate the majority.